he icho chauya icho chasvika icho chati chimbotaura nemangwanana nhasi nemazimabwenzi nemubvunzo ndoda kumbobvunzawo munhu wese abatsira munhu pajekerere wedha kupi kana kuti kupi anonzi mbavha. PaFacebook pese wese wandakamboona at some point akambobatsira umwe munhu chete vazhinji vakazviramwa because pakatobuda wedre kuti imbavha ari kudla mari iyoyo. Chinoita kuti muite pfungwa dzekuti muri kupadliwa mari chii ipo pasina munhu amboya akati ndadlirirwa mari. Chinoita kuti muwane pfungwa dzekuti padliwa mari ari kuda kudla mari dzevanhu chii. Ndoda kumbobvunza mubvunzo wangu kuti zvamunoti munhu wese ari kubatsira umwe munhu adla mari imbavha, saka vanhu vane maproblems vachabatsirwa nani? Ndo mubvunzo wangu because tiri vanhuka, people have got problems. Vamwe iko zvinezvi vakawanda vabatsirwa pasocial media, vakawandisa vanhu vatabatsira pasocial media pavabatsira kumaplatform akasiyana pasocial media. Saka achazobatsira wacho wamuchazoti ha uyu zveshuwa ndeupi because as far as I know wese akamboita something akamboda kubatsira munhu chete handitika even pakamira sei antonzi adla aba mari ada kuba mari. Mazimbabwe zamoni kuti nhamo inokunetsai kana kuti nhamo inotinetsa sometimes. Mari yacho inobiwa inenge iri mari. Ndoda kumbokubvunzai sesuda kumbokubvunzai pakesi iyo yemari yatairezera yerufu yatairezera munhu handitika bhururu wedu pano. Saka mari yaizobiwa imi ndoda kumbokubvunza mubvunzo wenyu imbondipinduraiwo. Saka imimi maifunga ndoba mari imi mbonyatsa kundiudzai mari yamaitarisira kuti ndingaba ini mari pamari yose yakaburiswa pano makatarisa ini 1300 handitika mari yamaizofunga kuti ndoba maiti ndozvosvomurawo mari 200 300 500 kana ndaidla yose imari yamunokufunga kwenyu imimi mbondudza zvamuri kunyatsa kufunga gaisi maifunga kuti ndikuzozvomora mari asika mazimbabwenzi miswai anditi pfungwa dzenyu muchapedzera musina nobatsira. Chazvakanakira nhamo haiende kumunhu wani, nhamo inoenda kumunhu wese. Dambudziko rerufu rinowirirwa kumunhu wese. Tokogarira kuti panenge pauda unobatsirwa iwewe tobva tati pari kubiwa mari muna Oktoba. Pfungwa dzinomhanya musoro menyu kuti muti pari kubiwa mari hunge wakamboba. Kana wakamboita gembo rekudhila nevanhu ukazvomora mari ukaba mari dzavanhu ogaya kungofunga kuti munhu ese ari kubatsira vanhu arida kuba. Imi guys makatarisa ndobva ndaba 200 pounds. Ndobva ndaba 200 pounds. Kana 300 pounds. Kana 500 pounds. Come on guys. Vanhu vanoba mari dzakareba. Haungadi kuti ani chigwasita kana kudziwa ba mari 300 kana 200. Kungoti zvindirize project yangu yandiringoitawo guys munoona. So mazano kazhinji kachona ndenge ndisina nguchi ndisina most of the times ndosara nema savings but noti zvokudaro angu personally yangu account in it. Otherwise mari dzakwana tobatsira vanhu vakawanda guys. Me personally kana chidango comment section ndinoona ndobatsira kuseri zvitombori zvepakamera notoya kuseri kuti chikafu ndichitomutumira makana kuti ndina ndikusire e-wallet kuSouth Africa koko because I've got that money ndinawo maranzi wayo anopinda every month kwa account yangu yeku-SA anopinda every month maranzi ndiri kuno mufunge every month anopinda more than 20k inopinda every month ndiri kunoko dzandozomona ndichitambisa painaenda ku-SA ndadini ndidzodzo dzanotoshandisa kuti zvandoda kutoita kumboko kutenga magroceries amunona ndidzodzo. Saka na mchikwa parida ubiwa mari ipi? Ndoda kumbokubvunzai platform inoyi yabatsira vanhu vangani? How many people were helped? Mubvise masweru vengo ukaona munhu anorwa newe achitanzi vari kuda kuba mari imbavha idzodzo ndombavha because they know, they always think kuti vari kuda biwa mari ko vanhu vese ni vamwe vari kutanzi imbavha ari kuba ingandombokone muchibatsira wani taimbokonewo muchiita. Saka zvinoti vati maiba here taimbokonewo muchizama tikuda kubatsira pakati tikutengerana nhingi chikafu saka maiba here kaizi kana ndakuba hazvimbonetsi kana ndakutanga kuti ndakuda kuba ndakuba hazvinetsi because the people vabigwa they will come and say kuti ndabigwa. So far mungangohukura mukavukura kuzvoku kuti kwanzi kuri kubiwa mari mbavha kana motivigirawo kune vanhu vanobuda chitakabigwa nanhingi handika vari kutotaura vega kuti takabigwa nanhingi ndendakamuda ndakabigwa nameli
ndipei 1 ndakatozama kuti David we kana uripo nanhasi budawo pachena inda kuvavengi vangu kuti ndindauya ini ndakabigwa ndakamupa mari yangu apa soso ndikabigwa mari buda kata utaure makashaya ka makavashaya sezvo makumhanya nekuti anobai mbavha you know very well kuti ende pano padiaries rega ndikupei flash news tinomhanya pejedu the way atinoona fit. We keep our records. Ukatibvunza marecords patakatanga diaries patakabatsira vana vemachip fry vaya marecords ese tinawo every receipt dzese dziripo every transaction kuna cheruko zviriko handika kuna kundai chiwacho ndakamuudza ndakamuudza chero zvoita se every receipt I want to see them. You keep them, I want to see them vanawo. Saka handizozivi kuti kana panobiwa chero kuchinzi kwai unozoba nemaadmin. Come on guys, mwana uyu admin kundai makatotanga umona manje patarisa aina sana tombomona ni pesa randimuzivi ndobva ndatongomudzadza iwe kundai mari iri kuisa kwauri ibva wazondipa mariyo chindipa here mariyo kunondidli ende handimuzivi obva atonyarara kutoudza vanhu kana bhuru wake kana kuti handimuzivi kani pesa ndomuzira pano kuti chokwadi sisimeli vari kunditi imwe mari ndipe kuno what guarantee do I have kuti ataure mazimba zvimwe zvacho zvoda kushandisa pfungwa musashandisa ruvengo musahotspot wakuvenga handisika kunzi kwayaba mari muchasha anokubatsirai mangwana ini manje pano kubatsira handiregi because that's my minister, that's my colleague ndo zodzo riri kurwiswa iroro ende rinorwiswa but rakariswa isusu tinomira semasoja atikwate ndativhunduke handina chituko chandisina mboudzwa pano pasi pedenga nenyika icho chiri pani muri kuchiona chinogomuka chichiuya chakangokwana chakazana mazano kana ndiri kuona guys muri kuona I'm getting slimmer handi muri kuzviona ndinenge ndichingovepo handina chandichavhunduka kana kukwata kana kudini ndinenge ndichingovepo chona ndakatukwa kunzi zverudzi kupi kutukwa kwake kungori kungotaura guys mashoko anongotaurwa asi chazvinoita hapana chazvinoita na kukuchinja chako chako chero kanzi kudii chero kanzi wakadla munhu mai wako vakakudubuka vakazodai mai vakazodai kana kuti vakazodai guys unenge uchingofamba uchingovepo ende uchingolasadza sesu kudai because tatuve nini takasimbiswa nekukudzwa nekutukwa handi muri kunzwa takasvika apa nekutukwa taimbotukawo vamwe tikazosiya tikana kuti you know what ndokungozvisoresa nevana zvitukwa nevana hazvina hunhu plus zera rinongokurestricta but pano padiaries we run the page the way we run ukauya uchida help mari yacho ichauya pano mari yacho ichauya pano papeji ichabviswa pano papeji tinoiunganidza isu sediaries toindisa kuenofanwa kuti iende tongoisa transparent kwese kuenda kwemari antimazvona hatisi kuzobva takachinjiswa nevanhu kana kuti nechi vanonyora vanokatuna regai vaite chatoziva shiri inomhara ende zizi rinobhuruka kudai asi rinosvika pakumhara pasi kuti go mweya wangu unounsetla mweya wavo. That's why they are stalkers, they are always talking kuti vakuta nezvevapita kudai ini guys wane ndakabloka handidzokeri kunodongora chero chizvadi chero kai kwaita nyaya ndadzaseka nopisa sei radza ndikatozomirira kuti kana chida kuiona ndoionawo mastreet handidzokeri. You are surprised kuti vanhu vanenge vachitovepo pamapeji ako nemamwe maaccounts just stalking kuti kuri kutwa nezvei akuita nezvei mazano because mweya wangu wakasimba unokuunsetlai vasikana unokuunsetlai kunze but zvisinei pano tiri kufamba two veduweka machemero anosiyana ndiri kurangarira pandakafikira mai vangu inini guys parufu ndaiona unge drama chaiko ndaitomiramira guys ndaiona unge drama haiwa vachapinda neapo vachanoka vachibuda vachidai reality yakahita tatodzoka kumakuva ndakunyatso kuchifungo cha saka apa ndaiti ndikazadhori chiti bha kudai ndomanya ndongorora kuti asiva uya hanimaona ndomba yakasaka kuita kick in reality ndakazotanga kuita funeral yangu ndaa1 yekuti ndaita kunge chandambuka chifuva ichine kuchema ndaa1 but paruzhinji ndaitadza kana kuchema ndaitofamba chitoronga kuti apa ndisinga real vanhu vanochema zvakasiyana guys. Allow people to mourn the way that they see. Hatingadzive zvokunzi zhamba ukwamatete kuti uprovire kuvanhu kuti ndachema here munhu anenge achirwadziwa guys but muchemero wedu wakatosiyana. South Africa chako chakoko vanotopfeka hiri dzakadai agopfeka dress rebeka goisa heti agoita makeup agodai achinda kurufu handi takurarama muera yaiko zvino hazviri kuti kana ndafirwa ndifogwa kuti ndionekwe ndine tsvina ndine mazigezikagezi kuti munyatso nyika ione kuti ndikurwadziwa handisi maona. Rega allow people to mourn guys differently in their own ways. We are now very too much toxic senyika semunhu sedunga munhu wakazvimiririra pane zvimwe zvanongoenza kuti izvi zvika izvi hazvisirizvo. Anyway nangoti ndingokumhoresai mangwana nhasi ndichingokuudzai kuti aiwa pamberi nekubatsira vanhu
ende amene kuti pa kubapa guys mbondipewo zve andangobigone ningambo yakuserika asi usauye nemari dzemishoma idzo zvima 1000 2000 unoya nemari svinu tite madhiri ndikubira ipapo muve nezara rakanaka